hate. Mina ndikuzi. Wakanzwa ere mwenye yakaitika? Nyaya. Chi hanzi. Nyaya Nyathi kayo. Nyathi family, Nyathi chaiye. Chidoro ere chakafana nesupa so chinomwiwa chikunesa so. Ndinotarazvo chidoro ndochidini chidoro? Ndinonga doro? Alright. Utara Nyathi yakajamba kugemba. Gonare show. Alright, kana usingazivi nyarara, mina ndikudze mwere kupisa izvezvi. Unoziva naMai Jeremaya. Andi tiri kuti bwa utara zveNyathi yakajamba. Nyathi yacho hausi kuiziva, ngatitaure zvomwe Mai Jeremaya obvious zvinoziva. Aiwa. Chitaura zvaNyathi zvacho. Hanzi Nyathi akaita sei? Chi? Nyathi wacho. Zvinobatsirei Nyathi wacho haumuzivi? Handi kuti uda undiudze. Ameno hanzi akaenda kuhotera uko. Subscribe, like, comment and share. Never miss a video from us. Thank you. Hotera so kana akaenda kuhotera saka zvine basa rei? Handiti kuona kuti hausi kuziva nyaya ndikuda kuudza, saka ndati ngatisiyei tiende pane imwe. Taura Nyathi akaita sei? Nyathi akaenda kuhotera. Akaenda kuhotera. Akane mukadzi kumba. Saka kana une mukadzi kumba unotadza ndo zvakafana newe. Ndokwanisa kutokusiya wakarara. Ndoenda kuhotera. Ndonospenda night ndiri kuhotera. Nani? Ndega. Hatisiyei yaNyathi. yaNyathi hausi kuiziva. Ngatitaurei imwe. Mai Jeremaya unoziva? Uri slow imwe yacho yaMai Jeremaya. Mai Jeremaya chi? Iwe uri slow iwe. Nyaya dziri kuitika musaka nditega ndikuzoona uri slow mani. Vamwe munoswera pasocial media. Hazvina basa nyangwe sei paTV vanobuda vari Mai Jeremaya. Hawazivi Mai Jeremaya? Mai Jeremaya vadiko. Chiko Jeremaya zita rekudhara. Zita rekudhara but pane gist. Ndikukutipira. Hausi kuziva iwe unosa uri slow. Unorarama nyika ipi iwe? Okay. Hanzi chi Mai Jeremaya? Mai Jeremaya akatozonosvika nekumakoti ka. Ndianiko Mai Jeremaya wacho? Iwe kuZimbabwe uko. So iwe unosota iwe unoita wakachembera uri slow. Mai Jeremaya vakaenda kukoti, shamwari yavo ikawatengesa ikata Judas. Watengesa sei? Vanhu vabaita sei kuti vaende kukoti? Vavaba here? Havana kuba. Mai Jeremaya vakaitwa nhingirini. Vakabhaiswa. Okay, saka zviri kunzi china Mai Jeremaya wacho? Tonifotora Mai Jeremaya wacho? Hakutovazivi kuti Mai Jeremaya wacho? Handivazivi. Saka unoziva alright. Kana usingazivi alright kuva Tytie naKiki alright. Skin Tytie. Tytie naKiki. Kwete skin tight. Tytie munhu. Mina ndingati zvemaskin tight munhu. Kune munhu anonzi Tytie. Kune munhu anonzi Tytie. Anoita nezvei? Anongoita zvekufadza vanhu so. Zvemaskidzi. Anoimba? No, anongoita imwe yaiya zvemafanizi zameno zvemaskidzi so. Saka aita sei? Vane mwana. Saka pamwe nemunhu mwana pesapa vanhu vaiti Tytie haiti mwana. Tytie haiti mwana. Mwana hasi wake. Ukaona zvakaita mhino nemuromo wacho. Wakabvaona? Kwendine mwana zviri zvakataurwa nani? Mira, iwe unozikanwa nani? Kunozikanwa nani? Ndimutaura anozikana. Vanhu vane moto, vanhu vanopisa Nyathi, Mai Jeremaya, Tytie. Okay. Uda unogara kumba pana Tytie here? Wadi kubvunza nyaya yodogara naMai Jeremaya here? Wadi kubvunza izvozvo? Unogara naMai Jeremaya here? Mai Jeremaya vacho ndinokwanisa kutoenda ikoko handi handivazivi. Ko kwaNyathi wadi kuti unoda kugara naNyathi asenda kuhotera. Aiwa. Nyathi hawazi murume here wakutaura nezvake. Murume ko Tytie muchi? Tytie murume. Murume asi kana ndinogarako kwaTytie murume asi kwaNyathi hausi kutaura nezvako. Waenda kwaNyathi? Handisi kuda kuenda ndikukuudza nyaya dziri kupisa. Nyaya dzako dzakaneta. Iwe ndiwe uri slow sha hausi kuziva. Kwanazoziva nyaya Mai Jeremaya. Kwanazoziva nyaya yaNyathi baba Kiki. Otedza futi kuziva nyaya yaTytie. Alright. Unoziva kuti president wekuMozambique anonzi? Handimuzivi but hapisi. President wekuBotswana unomuziva kuti anonzi? Havana basa vanhu ivavo. Munhu anonzi Bill Gates unomuziva? Ukutizono isi kutaura vanhu vemuZimbabwe medu, ini kutaura vanhu vemunyika medu, iwe uri kutaura vanhu vekune dzimwe nyika. Okay. Kana ndati kuratidze vanhu vacho. Kuratidza chi?
vanhu vanokutaura nezvavo atiite zvetiktok peni hauiti but bana asi nenguva wazwa kuti ndikazwa ndichiti majeremaya uzwa kuti ndiava wakakwira ndege kanezuro wakaflya majeremaya